Munyaya inorwadza yatekeshera, mumwe murume wechidiki anonzi Charles Chindundundu atora upenyu hwake zvinosiririsa zvichitevera mashoko aaudzwa nemusikana wake ebody shaming. Dora iri tinozosvika pakumeka madecisions atingishoona kuti ari right kwatiri, ari correct kwatiri isusu. Tine hama tinadzo vachasara vacharwadziwa, zvichavadya mwe zvichavabata asi vachapora, asi ndo decision inofunga pazvara nayo decision ayo ndo final decision yangu iyo. Kune wese anondida nendikudawo wese anaona kuti enda koshe nosara nerugare, ndafunga kuti nzira yako ndega anofamba ndega isava isina umwe munhu. Kune hama dzangu mese amuri mese muzoenda kumba munoverenga tsamba yandasiya ndanyora ipapo ndobva kushandisa zvese zviri. Mishumo inoti musikana wake atsoropodza achimuseka urume hwake kuti haanake uye ane kadora. Izvo zvamuita kuti asiye tsamba suicide note nevhidhiyo achitsanangura kurwadziwa kwake asati aita sarudzo yekuzviuraya. Chiitiko ichi chamutsanaurirano huru pamusoro pemental health, body shaming uye ma-emotional struggles anotarisana nevanhurume asi vasingawanzotaura nezvazvo. Vanhu vakawanda vanofunga kuti vanhurume vari tough, hava-affectwe nema-harmful words, unlike vanhukadzi vanowanzodurura zvese vachitaura. Vamwe vari kuti izvi zvinogona kunge zvaisave zvebody shaming chete, asi panogona kunge paine mamwe matambudziko akadzama ayo aibata Charles, making this a wake-up call to prioritize mental health awareness. Kuzviuraya handiyoba answer. There is always another way to deal with pain, and no one should feel so alone that they believe taking their life is the only solution. If you are struggling, seek help, talk to someone, and know that your life is valuable. Society must do better in supporting men emotionally and creating safe spaces for them to express their feelings without fear or being judged. Nyaya yaCharles inorwadza, asi ngaishande sechidzidzo kuti mental health, self-worth uye ruremekedzo kune vamwe nguva dzose zvinofanirwa kukosheswa. Zorora murugare, Charles.